Makadii makadii mhuri yeZimbabwe. Tiri kuno kune chiitiko chaitika kunzvimbo yeDarwen. Kune mukadzi amuka akamomoterwa nenyuchi mushure mekunge abira murungu wake mari waaishandira. Amuka akamomoterwa nenyuchi. Regai tinzwe zvizere kubva kune murungu wake waaishandira. Nhai mama mungatiudzawo zvizere? Inini ndakabirwawo mari, ndabirwawo mari yangu mumba umu 700 US. Ndopandabvunzawo musikana wangu webasa kuti hausiriwe here watora mari. Musikana ndobva aramba. Ndobva ndamubvunzazve, ndobva ndakabvunza rinenge rutatu. Kuti hausiriwe here watora mari, achiramba. Ndobva ndashedzawo shamwari yangu yepanext. Ndobva auya ndobva ndamuti hona chiitiko chaitika mumba mangu. Shamwari yangu yabva yanditi ndobva yanditi tora nhamba dzagogo story ndinadzo pafacebook. Ndobva ndatora nhamba dzagogo story. Ndobva ndafonera gogo story. Ndobva vanditi kwira mwanangu uya kuZimuri Park. Ndobva ndaenda kuZimuri Park. Ndasvika kuZimuri Park kuye gogo story vakandipa mushonga vakati enda unomwaya panga paine mari yako. Ndobva ndamwaya panga paine mari yangu. Ndofunga ndaita 2 days. Ndamuka nhasi ndaona musikana uya akamomoterwa nenyuchi. Oh, saka mungatiudzawo kuti muchazvifambisa sei here nechiitiko chaitika chinoshamisa zvikurusa? Iye ari kubvuma kuti ndiye atora mari. Ndamubvunza kuti ndiye watora mari here akati ehe. Saka ini chandiri kuda imari yangu chete. Zvakanakai. Saka tiri kumbira kubvunza kuti muchazvifambisa sei panyuchi idzi dzakamumomotera? Izvi zvinotoda gogo story vekuZimuri Park. Ndovanokwanisa kubvisa izvi. Kuti ndiko kwandakaenda. Ini chandiri kuda imari yangu. Kana mari yangu isina kuuya, uyu haabviswe nyuchi. Uyu haabviswe nyuchi. Airamba kutaura chokwadi. Ipava ndakatomubvunza pay yake ndaimupa zvese ndaimupa. Ondibira. Ngaafe hana basa. Rumwa ndikuda mari yangu. 700 US. Ndaitomupa mari yakawanda wanda. Saka chifonerai gogo vachona vamusunungure. Gogo ndatovafonera vati vari kuuya. Chishamiso chikuru chinoshamisa zvikurusa chaitika kuno kunzvimbo yeDarwen. Chokwadi ende bavha ndadzidzidze.